kusangana kwatikuita zvekare pano paTerare 263 pano pandokuzivisa news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri mnyowa, make sure to subscribe button on that notification bell. Muri yeZimbabwe ndine video iri kutenderera. Video iri rabuda nepaparire nyatwa. Muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti une video rese kusvika rapera. After waona utaura zvaunofika comment section. Tine nyaya takamboreceiva yakaitika Chitungwiza hospital. Ndoko yakaitika futi yakarerekera kune nyaya iyi. Ndichakusiya ndiona video, wapedzaona video, ndatione video iri rese, wotaura zvaunofika comment section. Ini saTerare ndafunga kukusiyai, tunosangana zvekare munguva inotevera. Asi usati wapedza video iri, pane kesi here yawakambonzwa inoenderana nekesi iyi. Kana une kesi yako yakafanana nekesi iyi yakaitika kwauri, namba dzeATerare ndidzo kubuda pascreen apa. Tiri pakutora mavideos akaita seiwayo. Credit this video kune All Zimbabwe News channel yatitorera video iyi. Credit this video ikoko tashandisawo chinhu chenyu. Much love. Ndamuopareta ndo pakabuda ropa rakawanda. Saka pakabuda ropa rakawanda ndo pandakazoda kuisa madrip pakakundikana paashaya plus mwana anga akashaya 3 days ago. Ndo pakasvika kati hamuna chamunoona panapa, handei kupolisi, haana kumhoresana nesu, haana kutaura nesu. Mwana munhu asati aitwa postmortem hawana chavakaona. Chavakazoitwa wakazongodaidziwa kunzi yemunzwe result yepostmortem. Munhu aakumochari, tada kutora munhu, kana unotora munhu kumochari, ndipo wakanobvunza vana vati zvakati zvamukutipa munhu mai wasina mwana sei? Vanhu kumochari vakati uyu munhu akauya asina mwana, hatisi kuziva kuti anga ane mwana. Tikanzi ndiri dhokota wekuparire nyatwa. Tikati zvakawanika. Tikanzi ndikumbira kubvunza baba. Tikati abvunzai zvenyu. Tikanzi pamakatora madzimai wenyu mwana makamuona here? Tikati mwana ini handina kumuona. Tikanzi vanhu vese vakauya pane akamuona akaona mwana here? Ndikubvunzwa kuno tikanzi kunoko tikutonetswa newakazogesa munhu kumusha vachiti imi munhu amuti akaita operation hatina kuiona, takaona operation yepostmortem plus donje rakashata. Zuva nezuva vakadzi vane mimba vane tarisiro yekuti kana nguva yakwana vanobata mwana wavo. Asi nhasi tauya munyaya inosuvisa, nyaya inobata-bata yemurume ane makore 34 anonzi Tawanda Sengo, akarasikirwa nemukadzi wake kuParire Nyatwa Group of Hospitals apo anga aenda anosununguka mwana wake. Ari kuti mai mukadzi wake nemwana vakatsakatika zvisina tsarukano. Mukadzi uyu akangonzi amuka ashaya, asi mutumbi wemwana nanhasi hausi kuzivikanwa kwaari. Regai tinzwe nyaya iyi kubva kuna baba. Makadini inu baba? Tiperi makadiwa. Tiripo tine urombo hwemukadzi wenyu, tiri kuti nematambudziko. Aiwa, zvakawanika. Mungaudzawo vadiwa vatarire kuti imimi munonzani uyezve mune makore mangani muchigara kupi? Inoitwa Tawanda Sengo, inogara kumabvuku West Wise kumabvuku Gazebo. Takanzwawo tauya nhasi tichisangana mune zvisina kururama, mune nyaya inosuvisa, mune nyaya inobata-bata. Baba, mungatitsanangurira here kuti mukadzi wenyu anga akura sei? Mukadzi wangu eji ndiwa it's 95. Mungatitsanangurira kuti musi wavashaya chii zvakaitika? Mukadzi wangu ndakaenda naye kuchipatara chekuParire Nyatwa uri musi wa5 May kuma5 zvekare dzekumanheru. Ndakasvika nawo vachiti vanga vatobvawo pachimwe chipatara chekuno kumabvuku. Taendera mberi, murikuti maienda naye kuParire Nyatwa vairwara here? Chii changa chiri panzvimbo? Ndezvekuti wakatotangirwa nokurwadziwa nenhumbu yanga yatosvika vari kuMbare, vachitonotengawo zvangu vachitonotengawo zvavo zvekuma3. Saka vandatofonera kunzi handichatonzwi musheni. Ndikati chihaya taxi uye kuno kumabvuku sezvo ndokanga akanyoresa. Ndobva vatohaya taxi vauya pamabvuku paScott. Saka asvika paScott akatariswa nanesi kanzi mwana ari kuuya.
sezvo wewe une BP mwana anogona kuzokanganiswa neBP zvinozoda kuda doctor saka takutokuisa takuisa muambulenzi kuti ukasike kuenda kune madoctors parenyatwa saka ndakangofoniwa zvikanzi baba mhanyai mutese tisangane nemi kana tasangana nemi tobva tatoenda parenyatwa zvakatoita saizvozvo zvaitika saizvozvo ndakatosvika nawo kuma5 sekumanheru ndasvika nawo avo vakanosvika vachinorefeya vanhu varwere because vanga vatori 2 mwe vachanga tone BP vanga va2 muambulenzi imomo vachibva pasise muchipatara saka isakangonzi garai pareception patangogara papa kuma5 6 7 half 8 patakazobvunza tikati ko vanhu vangopinda mukati umo vangosivawa vamboona rubatsiro here zvikanzi tibva tatongokumbira pareception pakuti nambuya tokumbira tina naamai vedu vatana vakadzi vedu vapinda mukati umo zvikanzi apindai ma5 minutes mubude because nguva dzatenderi ndopandakatopinda ndikataura navo ndikanzi maonekwa zvikanzi handisandaonekwa ndikati asa uri kudei izvo kwadoka da kuona kuti toita sei zvikanzi aenda unotengere mvura pasi ndopandakatodzika ndaenda kunotenga mvura ndadzoka naye mvura nguva yandakadzoka ndakasvika pakadelivery bed izvi zvikanzi nanesi ayo baba achisiya mvura yenyu ipapo wachazonwa rekati mbowaone ndo nguva yandakasiya pazanza kuma past 9 dzekumanheru saka zvadaro ndakaenda kumba ndaenda kumba ndakazofonerwa ma6 dzekuseni nditori mukombi ndichitenda ikoko parenyatwa chinzi baba pamuri pakasununguka here ndikati pandiri ndiri mukombi asi kana ndadzika ndoita se ndokubatai ndimi ani zvikanzi ndiri dokta wekuparenyatwa ndikati okay nguva yandakatodzika mukombi ndingoti fambei zvishoma ndopakazofona zvekare zvikanzi baba ndine urombo mukadzi wenyu ndakazomuopareta saka panga ndiri paita noise saka pandakazopesera kunzwa ndakazongomubvunza ndikati ukuti wese washaya here zvikanzi atine urombo ndikati okay ndikusvika ikoko ndotatoti vatokata foni dokta wewe shuwa takatosvika kuye tasvika dokta wewe tapinzwa mune imwe room ndandina amai vemukadzi saka zvadaro ndopakachitsanangura dokta kuti ayo handimaiziva kuti mukadzi wenyanga ane BP saka ndakazoda kutraya kumubatsira ndatraya kumubatsira ndamuopareta ndopakabuda ropa rakawanda saka pakabuda ropa rakawanda ndopandakazoda kuisa madrip pakakundikana paashaya plus mana anga akashaya 3 days ago amai vacho vatanga kuchema ini vatangogara paipa zvinenge kuma 45 minutes ndobva kwazoya mwe nesi saka nesi akaya akati namama nabhudhi musacheme igai ndikutsvake mabhegi atende muno tanga maona vanhu venyu kana maona vanhu venyu mutanga magutsikana kuti shuwa vanhu venyu vaita se vakashaya mozochitangira ipapo shuwa nesi uyu akatakura mabhegi edu kusvika tasvika parumu yainzi inga ine vanhu ivavo tasvika pazvikanzi achimirai pana mudaidzewa vari apa wauye kuvhurire mutemotese muone vanhu venyu saka nguva yakaenda akatopedza dzinenge 15 minutes achinotaura nevanhu vaya mamwe nesi anga ari ikokoko ndokwakazoya umwe nesi umwe chete akabata bepa rake akavhara bepa rake kudai akabata maoko ndopakasvika akati imi hamuna chamunoona panapa handei kuporisi haana kumhoresana nesi haana kutaura nesu ndopatakasimudza mabhegi edu tichingomutira mashure svika tasvika kuporisi iye ndakamira pabhenji rereception rekubatsirwa isi ndakatomira kumusiwo ndopakasvika iye wanga uri pamberi pake wapera vaangotambidza kabebe kaye nemapurisa apa mapurisa akangoerenga kabebe kaye zvanzi kunza chitupa chenyu muende kumba ndobva tangowapa chitupa zvezve ndobva tanzi munai mangwana 7 ndobva tatobuda kwekwe ndo zvadaro mangwana yacho ini haana kukwanisa kupinda mukati because ndakana vandafuna vana vatezvara ndovanga vanesene ndiwongoridze mwana saka pavakasvikawo iwo ndopaida kunzi paitwe postmortem saka iwo ari kuti munhu asati aitwa postmortem havana chavakaona chavakazoitwa vakazongodaidziwa nzi yemunzwe result yepostmortem vana atezvara zvadaro munhu aakumochari taida kutora munhu unotora munhu kumochari ndipo vakanobvunza vana vatezvara vakati zvamukutipa munhu mai vasina mwana sei vanhu vekumochari vakati uyu munhu akauya asina mwana hatisi kuziva kuti anga ane mwana ndipo akati iwe munhu uyu akatoya angatotanga mutsanangura munhu angatonhumba yanga yada kutozvarwa yanga yakuzoya kuzozvarwa panapa saka munhu angatone mwana wake tikuda tichi nemwana wacho zvikanzi zvemwana panapa hakuna mwana kunoku
tikuziva munhu uyu chete ndiye akaya kunoku. Vakati okay, tichazozviona tapedza kunowiga munhu. Ndipo takatora kwakatakwa munhu akaenda kunowiga kwaMutoko. Tabva kunowiga kwaMutoko kune anga iri Friday, Saturday, Sunday, Monday, chipiri chitatu, pana dhokta akandifonera akanditi baba makadii, ndikati tiri pedu makadiiwo, zvikanzi tiripo, hatino urombo nezvakaitika. Ndikati ndakabva ndamira ndikati ndiani andiri kutaura naye, zvikanzi ndiri dhokta wekuParenyatwa. Ndikati zvakawanika. Zvikanzi ndikumbira kubvunza baba. Ndikati abvunzai zvenyu. Zvikanzi pamakatora madzimai wenyu mwana makamuona here? Ndikati mwana ini handina kumuona. Zvikanzi vanhu vese vakauya pane akaona mwana here? Ndikati izvozvo handigoni kupindura, asi kana ndazobvunza vanhu vese vakauya kuParenyatwa ndichakuzokuudzai kuti pane akamuona here. Zvikanzi pavanhu vese pane pamakasainiswa here? Ndikati zvese izvo ini hana pandakasaina. Ndichazobvunza futi zvikarichi vamwe vanhu. Zvikanzi vakatora bhodhi pane akamboona here operation yekusununguka kwakaita munhu. Ndikati zvese izvo mhinduro idzodzo ndichazokupindura kana ndanyatsonzvitsvagiridza. Zvikanzi okay. Ndikabva ndati saka iyoyo ndozofonei panhamba idzi. Zvikanzi hongu unofona panhamba idzodzo. Saka panguva iyoyo chichanga chiri mupfungwa menyu, nekuti muri kuti imimi hazvina kujairika zvamuri kutaura baba, zvekuti munhu anoshaya achisununguka asi powanikwa mutumbi mumwe chete mwana asingazikanwi kwaari. Ndiri kuziva kuti panguva iyi munenge makabatikana zvakawanda zvinenge zviri mupfungwa, asi pamakatanga kuzviona kuti pane zviri kuitika nevamwe vanatezvara naana ambuya venyu, pane zvakarongwa here kuda kumusha? Makamboita nhaurirano here pamusoro pemwana? Ndo nyaya yatiri kutopfuurira mberi tichitaura saizvozvi. Ndo pandakazofonera naatezvara nanaambuya ndikati ndo mibvunzo yandiri kubvunzwa kuno. Zvikanzi kunoko tiri kutonetswa nevakazogesa munhu kumusha vachiti imi munhu amuti akaita operation hatina kuiona, takaona operation yepostmortem plus donje rakashandiswa kuratidza kuti munhu anga akapona ega, wari vanhu vokumusha vachindipa reply iyoyo. Ndikati saka nyaya iyi pane zvakaitika kapa. Svika ndikati alright, chimene chitsvage namba dze, saka foni yangu yanga yakapwanyika LCD. Ndikati alright, chimene nditsvage imwe LCD nditsvage namba dzakandifonera, sezvo mataura kuti hapana akasaina, hapana akazoratidzwa mwana. Saka nyaya yedu iri clear, tonzwa kuti toita sei, totanga tanzwa tafonera munhu yedu tonzwa kuti zvakamira sei. Shuwa ndakazotsvaga namba dzedze ndikasendera ambuya vakataura nemunhu uye apa anga munhu wechikadzi. Ndopakati nyaya ishuwa amai yakatondirwadzawo nezvakaitoitika izvozvo, ndinoda kumbozama kukubatsirai kusvika maziva chokwadi. Kana muchiona mwana wenyu ari mupenyu munogona kumuona ari mupenyu, kana mukamuona akafa asi ari mwana wenyu ndokuda kuti chokwadi chitese chibude. Ndo matauriro akaita kuna ambuya. Ndopakati saka ndoita sei apa ndiri kumusha vachitaura naambuya vari kumusha. Zvikanzi aiwa izvi zvakuda munouya kuno kuHarare, mauya kuHarare kunoku moona kuti ndogona kukuudzai kuti fambai makadai, svika nyaya yenyu yabudikira. Ndo saka anambuya vangondifonera kuti amkwasha ndo nyaya iripochi, toda kunzi tiungane chichi, pane munhu wendataura naye ati muuye mutanga maungana atozokubatsirai mama muHarare. Ndikati alright, iko zvino ndiri kuchema apa handisati ndane mari, chimbomirai ndimbotsvage mari, kana ndawana mari ndokutumirai mari moita sei moungana. Vanhu vanga variko vakanga pakatora munhu wanga variko vese ndongounganidzei mese kawani tonoinzwa yese ingofambe kawani nyaya yacho. Shuwa wanga wamusi wa26 May takaungana tikaenda kuPare, akafonerwa shuwa mukadzi akadaira akati chiendai papolisi yepasi unonotipota nyaya yenyu, kana maripota nyaya yenyu munotangira ipapo muchikwira muchinzwa kuti vari kuti kudii, svika chokwadi chabuda. Tikati alright, shuwa takaenda papolisi yepasi, tasvika vakataura nyaya yedu. Zvikanzi no chimbogarai panze, vakuru vemuno hawapo. Zvadaro takagara zvinenge kuma 15 minutes 20 minutes. Tikati isusu kwatabva kure, tikatinokumbira madam wari mukati kuti hawana here rimwe rubatsiro wangatitire panapa, because umwe nomwe adakaenda kumba kwake. Ndo pakadzoka zvikanzi no alright, chiendai munext room
munotaura nyaya yenyu mamwe bosi inini vakuru nichazongauza kuti pane nyaya yapfuura nepanapa ini yandiremera mupurisa wewe ndobva taenda munext nyaya iyoyo hai yakaoma chiendai inonzi republic reaction yechipatara ndo exactly ndo kwatakazonzi tiende ikoko ndobva tasvika vatanoonana naBrandon Mapuranga ndianga ari imomomo ndobva tasvika vatataura nyaya yedu yakatoti kana iriyo nyaya nemibvunzo yatakamubvunza tichita kutanga toda kuziva kuti zvakambofamba sei, makaopareta munhu hapana wamakaudza, isi takazongotambira shoko rokunzi munhu afa mapedza zvese. 1 2 tasvika panzvimbo yekuti tione munhu, hamuna kuda kutiratidza munhu makatirambidza. Chichi 3 ndakuziva because patakataura bhodhi yemwana kumochari takanzi mwana haapo, ndakuziva kuti zvakafamba sei uyezve mwana aripi. Ndipo akapindura akati aiwa zvese izvozvo ndichanopula manotsi acho, ndichanoinvestigata, hazvitore nguva, ndichaziva kuti zvakaitwa sei. Ndokupai hanza yenyu. Ndobva tatosiya manhamba paya. Plus imi mauya munetarisire kuti kamwe mwana wenyu ari somewhere. Ndikati ukati ari somewhere. Iye ndiye akatoti plus munogona kumuona ari somewhere mwana, kana kuti munogona kumuona akafa, mungotarisira zvese ari iye. Ndipo akatanga kubvunza kuti ko mimi nesi akakuti hamuoni akanenge akapfeka zvakaita sei. Tikati izvozvo hazvisi basa redu, isu chatitauya pachipatara tinongotarisira kuti munhu wese anouya panapa anozikamwa kuti apa pakaplayiwa nanhengo pakaplayiwa nanhengo. Alright, tichakupai result rakazara. Wanga uri musi wa 26 iwo. Saka zvadaro 6 May. Saka pane mavhiki maviri amai vashaya. Aiwa, akashaya musi wa 6 May. Saka zvadaro ndobva tauya zvedu, vanhu vatomboparara. Saka iye aiti achatifonera, saka foni yake taiti tikafona landline akatipa iye yaiti ukafona ainge isingadayirwi. Saka tagara last week iyo musi weMonday ndipo takati munhu kuti tichidzoka kuchipatara tega zvinenge zviri kunetsa, dai anga aine nyaya, dai aita atiudza. Ndipo takazoti rekai timbozame kunomhangara kupolisi. Ndipo patakaenda kunomhangara, takatanga kuenda kuAvondale. Avondale ikati aiwa imamu operate, isati operate kusvika kupare, endai paCentral. Plus nyaya yenyu yakanyanya kukura itoikasikira, saka makatainonoka, dai makatokasika mamhangara kupolisi. Ndipo patakaenda ikoko paCentral. Saka tasvika paCentral takataura nyaya yedu, tikati rekai tichifonera mukuru wemapurisa ari pachipatara tinzwe kuti nyaya iyo yakamboinzwa here uyezve tinzwe kuti zvakamira sei. Ndipo akafona. Saka nguva yakafona pane umwe mupurisa inspector watakataura naye, watinoziwana naye, akati mukoma ona ndo nyaya iripo. Saka angakambofonera uye zvikanzi iwe tsvaga nyaya ningi ikoko, ndoda kuiziva kuti ripoti kuti zvakamira sei. Saka pakabvunzwa mupurisa uyu, ndipo akapindura kusendura akati inini shefu ndakaenda kunotsvaga nyaya iyi, but chipatara hachina kundiudza zvakanaka kuti mwana achakaisepi. Achipindura pafoni, ndakuchikumbira vanhu ivavo vasvike kunoku because nhasi ndaonana navo. Ndipo takanzi nepolisi paCentral, imi chiendai ikoko munonzwa kuti kudii. Shuwa takasvika panzvimbo paya tikataonana naye mupurisa uyu akati inini nyaya idzi dzikutondiremerawo, panoto nedzimwewo dzakatoitika, achitongodedera achitaura paya. Saka imi handi munongonzwa kuti muchanowirana muchiti kudii. Ndipo vatatoenda nani aiti muchanowirirana kuti kudii, aireva kuwirirana nani? Tongoti neinvestigate yanga yaitwa nanaBrandon waiwai, nezvamataura nezvavanga wati wainvestigate kana zvavanga wako nyaya yanga wanayo iwo zvanga zvasiyana. Saka imimi pamainzi mutaure naBrandon, pamakasvika kupare mainzi Brandon ndiani pachipatara apa? Isu takangonzi ndiye anoshanda imomo. Saka ndipo patakadzokeswa futi nomupurisa unzi hande imomo munomunzwa kuti zvakamira sei nyaya yenyu kuti yakamira sei iko zvinozvi. Ndipo patakasvika kuna HR, hatina kuzosvika mumaofisi maBrandon because pakavhuriwa akavati aiwa ibvai munomu endai kuna HR imomo. Ndipo patakasvika vatamutsanangurira nyaya yedu,
ndopakati zvakaoma ndopakati rega hangu ndichiverenge investigate yakaitwa naBrandon ndopakati mwana akawanika. Saka ndatakatanga kude kuseka ndikati mwana akawanika zvikanzi akawanika kupi zvikanzi ari kumochari. Saka zvikanzi ndikati zvikati akamboenda nani kumochari zvikanzi ipapo handisi kuziva. Nekuti tinoziva kaa kuti kana munhu ashaya asati aenda kumochari pane paperwork inoitwa. Ndo patakabva tabvunza zvekare tikati tambobvunza zvekare mapepa emwana kupolisi anzi hakuna kusvika bepa remwana 1 rechipatara racho tichiti pai remwana iyeye zvikanzi haana bepa. Tikati saka matende wedu papi. Ndopakati inazvazvigone ngauye Brandon wacho akaita se akaita investigate yacho akupindure mega because inini pamakatanga nyaya idzi handisipo. Ndopakafonera Brandon uye haana kudaira vafoniwa futi haana kudaira akazongouya ega ndopasvika vagara ndovati ndakafonera sori yenyu ndakazofonera achitaura kuti Beatrice Katsande ndiambuya wangu muridzi saka ndakafonera Beatrice Katsande after 2 days mabva kunoku chimuti mwana akawanika. Ndikati zvakanaka asi isu tasina kuzviziva zvedu isu tongobvunza kuti iye mwana akazowanika anga amboendepi zvikanzi ipapo handisi kuziva. Ndikati alright akambopa alright pakamboshaika pacho ipapo pakambonzi ashaika pacho akamutakura ndiani kubva makashayikira kuti azoende kumochari kana kuti azomboshaike zvikanzi ipapo handisi kuziva handisi kupaona. Pavaitsanangura apa vaimbotsanangura here kuti mwana akazvarwa ari mupenyu here kana kuti akazvarwa ashaya kare vaimbokutsanangurirai here kana kuti vaiti chi? Because iwo statement vaingotera statement radoctor kuti because doctor akanditi akati akashaya 3 days ago saka ndo statement ravaitaura but iro statement ndiro nomubvunzo because mwana uyu mukadzi ndaigara naye mwana aitotamba zvikuratidza kuti mwana aifema kana masikani titori nawo zvikuratidza kuti mwana uyu saka nangwe pamakaenda nekuti imimi kuti akanga anyoresera pamabvuku paakasvika pamabvuku nhumbu yarwadzwa vanti vanocheka mwana vakamucheka here vakakonfirma kuti mwana mupenyu? Vakatokonfirma topedza vangoti akazokasika kubatsirwa nadoctor ingainawe kubatsirwa nadoctor kuti kana akazononoka BP kuzoti akuuya kwemwana chete ndo reason agona kuzoopareta pachipatara inga isimbori reason yekuti mwana anga asingadai kana kuti kudai inga isitombori problem yese iyoyo. Saka Brandon yasvika haachazivewo kuti mwana akaendeswa nani kumochari kubva ipapo chii chakazoitika? Ndopatakazoendera nomubvunzo tikamti saka toda kumboziva kuti time yakashaya munhu iwo mai vacho kana mwana kana kuti paupareta mwana zvikanzi zvese zvahandisi kuziva. Tikati saka iwe zvawakainvestigata uchiti uchatijekera izvi zvavakuuya nazvo izvi zvavakuti hausi kuziva izvi hatichazivi kuti ende hatichatoimbe newe hatichatoimbe nechipatara kubva pakutanga nekuda kwokuti kubva pakutanga hamuna kutibudira pachena zvinhu zvenyu maingoita mega hapana patakasaina hapana pamakatizivisa. Ndopakati aiwa makafoniwa foni yakadzima ndikati gentleman ipapo maakunyepa because ifoni yanga itori on ichitotaura nevanhu vanga vachitobva kure zvekuti ndakatora ndakasvinwa musi wacho mota yanga itoripo yekuti tizouye kuzotobatsira munhu iyeye saka makatonyepa. Ndezveshuwa nekuti tinozivawo kuti panenge parwadza nhumbu yemukadzi unenge wakatogadzirira kuti unge uchinzwa kuti zvakamirawo sei. Tingada kuziva baba kuti panguva iyi amai vari kurwadziwa nenhumbu vaakupari vabva kumabvuku clinic vakupari nenyatwa pamakazobva imimi uri kuti makabva dzakuma past 8 manheru makaramba muchinge muchitaura here kana parunhare kana kuti zvakafambawo sei? Ipapo pakaitika blanda nekuda kuti foni yavo yanga yakadzima saka ndoimwe mikana zvekutoti kana makadhi avo chaivo yanga ari kumba saka avo vakangofungidzira kuti munhu angobvawo kwaabva haana zvipatara because patone mamwe masikani akatowandisa izvo pane patakatoatori mumapictures atakatoyaisa izvozvi zvekutoti munhu aitoenda kumasikani aitoonekwa nemadhokta saka zvavanga vasinga iyo umboyo hauzivi because angeenda akanyora pakabepa akangoti hamunhu anhongwa murodi.
vakange vangofunga kuti munhu anyukawo zvake. Saka muchibva ipapo chii chakazoitika? Saka tabva ipapo ndopakati Brandon tikati isusu kana ari mwana wedu isusu tichazomutambira neDNA because kana zvadai zvinotishamisawo nesu. Kana kuti titabva munomu tichiti takaona mwana hatinganyepere nyika. Ndio matauro atakaita zvikanzi okay mutipawo 2 days chanoisvitsa kuvakuru tokufonerai. Saka musi wanga uri musi wechipiri last week. Saka patatu newiki nemadays hapana akafona kuratidza kuti wakangonyararawo ikoko. Ndo mamiri akaita nyaya. Tingade kuziva baba kuti mimi pamakatambira shoko rekuti mukadzi ashaya muri munzira wakunomona kuseni munhu wamanga mataura naye achitoti ndigirewo mvura mungatudzawo here kuti mungatitsanangurirawo kuti nyaya yenyu yekugumisira yamai muchitaura naye pamakaguma kumuona inyaya yei? Because inini nguva yandakasvika ari muamburenzi takatomboburuka naye pachipatara ichi po takatombofamba tikatodzoka akatoburuka zvikanzi aiwa uyo atori right uyu ngatitotore mumwe atenda ari pabhedhi. Ndipo taitonge tichitotaura chitoti chii chiri kutorwadza zvikanzi ano ndikutongonzwa kuti mudumbu kutorwadza nemakumbo aya pakufamba tikati saka tatosvika kupare kwacho ndakatodzika naye ndikatokwira naye mastepi titofamba naye zvekutoti madhoktors atani naye zvikanzi baba ndokuti mangwana mutotakure mundodzoke makabata mwana imono kuti zvinorwadza sei hamusati mazviona izvi chitoseka chitokwira mastepi zvekutoti chaitongoti zvinhu zvitongori normal semasununguro aingoita mazuva ese because anga ari mwana wechifoo. Manga mune mhuri yakakura kudaro? Uyo anga atori mwana wechifoo 3 vana vatori vapenyu havana maoperation havana chienda vaitosunungukira kumusha. Mungatitsanangurira kuti vana ava vakura sei uyezve vanai? Pane 2 vasikana. Wekutanga ndwa 2014 vechitundu ndwa 2019 aka kechi3 aka ndika 2002 kakamukomana 2002 mumwe ndio first born ndwa 2014 2019 2020. Saka right mati mimi agara anga achisununguka manormal delivery aisaitwa sisi. Yes. Saka alright nyaya inorema iyi. Vana pamakazotambira shoko yekuti mai vashaya makavatsanangurira sei vana kuti ndo zvaitika izvi? Panguva yacho ndandine 1 ka 2019 aka kanga tori namai vake nenguva kana kupare kwacho ndandironako because pawakatanga kutorwadziwa nenhumbu wanga watori kumbari kwachitologesa mauniform evana zvekutoti wakatobva kumba uko mimba yakatotanga kurwadza kumahafu ku2 kwakutove zvekuti hazvina kumboita day munhu achitorwara kana kuti nditi ndine pandakatombonetseka naye kuti anga achitorwara aiwa zvakangoitikawo semunhu senguva yanga yakwana because sikani yanga yakatotaura kuti musi wa6 ndipanotanga kuti papatori madays yake. Saka sikani yanga yakatopedza kutaura kuti saka payakatorwadza pacho ipapo hazvina kumboshamisa taitoti mwaka wenguva yacho yangaita yakwana. Saka akandoka mwana kandandinako vamwe vacho vanga vatori kuholiday 2 vamwe vacho. Saka makazovatsanangurira sei kuti ndo zvaitika amai vashaya? Ipapo zvakangooma kana nhasi kuti kana neni wacho pandiri kuti ndizvigamuchire zvinhu zvinongondiremera kuti pamwe pacho ndogona kutongoona kunge nditori naye because handina nguva yandakamboti ndine murwere wandinaye kana kuti ndizvitarisire kuti pane zvingaitika zvakadaro. Saka ndodaira kuti kana nevana vacho vanongoti pakatongooma. Ungatitsanangurira here baba kuti manga marorana zvenguva yakareba sei nemudzimai wenyu? Takarorana 2013. Zvichireva kuti manga mane 13 years muri mumba menyu. Ichokwadi izvozvo. Asi baba tingade kunzwawo matanho amuri kutora munguva ineyi kuti mwana muwane justice yemukadzi wenyu
nekuti ndinoziva zveshuwa kana uri mukadzi wakatakura, tarisiro yako ndeyekuti uzenge wabata mwana kana nguva yazokwana. Kana zvadai ndoziva kuti kunangwe mweya wavo hauna kurara nekunyarara. Ndiapi matanho amuri kutora sezvo vasingasakwanise kuzvimiririra ivo kuti minge muchiwana rubetsero, minge muchiwana kunangwe mwana kana ashaya kana kuti mupenyu? Ndiapi matanho amuri kutora munguva ineyi? Iyo upenyu here kana kuti kuti yekushaya kwakaita mwana yekuti muwane mwana? Ndiapi matanho amuri kuita? apa tiri kutochemawo apa tiri kupolisi akatipawo tsamba kuti tunoona mukuru wechipatara atipe zvizere kuti akaopareta wacho nanesi akapuwa mwana, tichienda tichiwana umbowo hwese kuti tionewo pokutangira, tionewo pokuziva kuti zvakambofamba sei, zvakaitwa nanaani kuchipatara ikoko. Ndichikudzoserai kumashure baba, mundiregererawo. Ndikuda kunzwisisa, pakanzi zvona amai vaitwa Caesar, handiti dokta vakufonerai vakakuudzai zita ravo here kana kuti vakangokutsanangurirai kuti aiwa tine urombo amai vashaya? Dokta vakazotsanangura nguva yatakasvika, but nokurohwa nehana zita racho rakabva rangobuda because iri shoko iri pakaipa pakatooma. Chokwadi hazvina kujairika, hazvitambirike zveshuwa. Asi imi muri kuti akazoitwa postmortem mushure mekunge vati ashaya. Pakaitwa postmortem pakataurwa kuti vakashaya nei here? Ipapo vana atezvara ndovanga vari ikoko, but inonzi cost of death hapana akapuwa. Saka nanhasi wese watonomubvunzo kuti sei tisina kupuwa, zvese tichanoda kutsvaga kuti tipei zvinhu zvakaitika zvese, tive neumbowo uzere kubvira kufa kwaamai vacho kusvika pane mwana. Pane shoko riri kufamba mumapepanhau kuti mutumbi wemwana wakazenge wawanikwa asi anga ari mwana ati kurei. Chingave chiri chokwadi here ichocho? Izvozvo handigona kupindura because kumochari hakuna akaenda akanotarisa mwana, nekuda kwekuti iwo wacho vaitoti haachazi mwana ariko wacho, tongoti handimaona. Saka tikati uyo kana angori wedu sekuti ari wedu, zvekutoti musi watakatobuda muna HR wachakabva ati saka mandoita sei, ndopisa. Tikati aiwa achengeta, isu tiri kuda mwana wedu svika nyaya yedu yapera. Ndo mamiriro yakaita nyaya iyoyo. Mukapiwa mukana munguva ineyi wekuti munge muchitaura mashoko kune vakatarisa, kune vakuru vekuparire nyatwa, pamwe vamusina kukwanisa kutaura navo, ndiapi mashoko amungade kuti vanzwe kubva kwamuri makarasikirwa nemwana, makarasikirwa nemukadzi wenyu zvisina tsarukano? Ini chekutanga ndinongoda kuti vangojekese zvakaitika, zvinobatika nezvikonzero zvokuti ini hana kana mukana wandakawana kubvira pavakaita operation yacho. Handakazongonzwa kuti waita operation, handina kuona, handina chandakaziva. Svika pari nhasi handisati ndatomboziva kuti mwana wacho anga mbori mwanai. Saka zvinhu zvinotondirwadza nanhasi kuti aiwa zvinondirwadza because handingangochengeta nhumbu chingonzwa mwana achitamba mudumbu ndosaza kuzomuona. Zvinhu zvakangooma, zvinhu zvakangoma izvozvo. Tingada kuziva munguva ino baba, tiri kuona muri pabasa, upenyu hwakakumiraiwo sei kubva pashaya mukadzi wenyu? Kushanda henyu, asi tikuda kuzivawo kuti makagadzikana here, upenyu hwasei munguva ino? Upenyu hwakatongooma, kutongouya kuchingobata-bata kwatini chitongoita uku, kuitira kuti vana vandakasirwa hapana anga vaone. Vamwe vacho vari kuenda kuzvikoro,
saka ndiwo unenge uri kurwadziwa, uku ndiwo unenge uchida kuti wasara wacho waonewo chokudya. Saka zvakangooma, zvinenge zvakangooma. Pamwe pane zvimwe zvamungada kutaura zvandisina kukubvunzai zviri pakadzikadzika pemwoyo wenyu baba? Mukana ndiwo. Pari zvino zve ndongoti ndichi ndakangobatikana, ndichi ndakaremerwa nokuti handisati ndanyatsogutsikana mumwoyo mangu kuti zvakamboitika sei, zvakafamba sei. Zvakaoma, nongoti mumashoko iwaya zvakangooma. Tisati tavhara, ndambokunzwai muchiti amai vaimboberekera kumusha nhumbu dzese 3, vana 3 vapenyu avo. Pakazenge paitika tsaona hamuna kumboita pfungwa dzekuti pamwe dai ndakadzokera nawo kumusha zvaibudawo zvakanaka tisina kusangana nedambudziko rakadai? Ichocho ichokwadi. Kana iye Brandon akatoudzwa namai wemwana kuti zvaaisusununguka, kana dai akatouya achisununguka kumusha uku, dai zvose ndinazvo. Ndo paakazorafura achiti aiwa, imi musati kana mauya kuno kumuchitarisira kuti vanhu venyu achirarama kuno. Ndo rafu yakaita kuti kana maakuya kuno musati mune vanhu vese achirarama kuno kunotofiwa. Saka ndo paakazombobvunzwa futi kuti iwe kana makaita zvamakaita imimi munongogara mataura, nekuti mafiro akadai zvinoshamisa. Kukura kwechipatara kudai moti munhu akabhridha zvekutadza kuziva kuti munhu angabatsirike sei. Zvikanzi amai zvinowanika kuno kunotofiwa, anga akutorafura ambuya iwawo. Saka zvekutoti tese kana nevanhu vekumusha wacho vakangoshamisika nenyika zvekutoti panga pakatoungana vanhu vakanyanyisa vachitoti hamukunyepa imi. Sezvo hatisati tambosangana chinhu chakadaro, zvakaita chishamiso. Asi mupfungwa dzenyu muchifunga imimi, nekuti mukutaura kuti kumusha vakatotaura kuti aiwa patakagezesa munhu hatina kuona chironda cheCaesar. Mupfungwa dzenyu dziri kufunga kuti chii chakaitika? Semaonero enyu nepfungidziro yenyu, chii chingagona chiricho chakaitika? Ipapo hangu handigoni kunongedza vanhu, but kumaonero angu, kana vasati vandijekera kana kuti vasati vandiitira kuti ndizive kuti mwana wangu ndiye akafa kana kuti anga akafa, ndoona kunge vakazouraya mai vacho, kuuraya umboo, nekuda kwekuti hazvingaitike zvese izvozvozvo pasina chimwe chete chinobatika. Nekuti pari kushayika chinobatika pauhwiri hwazvo, pari kushayika chinobatika, paifanira kuwanikwa chimwe chete chinobatika. Saka ndinoona nekuzorambidzwa kwandakaita kuona, saka ndinotoona kunge saka wangu mwana anga asisipo panzvimbo. Dai anga ari panzvimbo ndaingoratidzwa anga ari panzvimbo, hazvaikuwanetsa because panenge aripo waigona kundipa. Saka ndo maonero anguwo, kana ndo mafungiro aita vanhu kuti dai zvanga zvirizvo vairambidzwa kuona zvitunha zvingani zvitunha, ende vaizvirambidza kuti zvadii, ini ndasvika muridzi wacho nenguva. Saka ndo panenge paane pfungwa neruzhinji kuti neseze family yekumukadzi zvese vakutonetsa kuti pane zvakaitika mukwasha, wai usina kufonewa, taitoti ndiwe akasaina sezvo ndiwanga une munhu. Ndikati nana chandakaziva weni zvakangoitwawo ikoko. Saka zvinhu zvinongondibata, so zvinhu zvinotondiremera. Mukapiwa mukana pamwe wekuda kutaura kune akabatsira mudzimai wenyu panguva yaaisununguka mwana, ndiapi mashoko amungada kutaura kwaari maererano nezvamasangana nazvo munguva ineyi? Uyu hangu handina mashoko naye, asi ndinodaira kuti hama dzangu dzine mashoko naye, nekuti ini ndakaremerwa. Asi ruzhinji rino mashoko naye, ruto nemubvunzo zvekutoti patakatosvika kuparenyatwa kwachiko wanga watonetarisira kuti aiwa nhasi tichafara bo tichasangana naye, wachanoshedzwa wakaita basa wacho, tiva tangogara tapedza shungu. But hawana kuita sekudaro, nanhasi wese havasi kuburisa sekudaro, vari kungovavanza zvavo.
but ndo vanhu vatinoshungu navo kuti sezvo vakatibatsira kuti mwana akashaya, mai vakashaya, mwana akazoshaya, hatina kumuona. Saka zvese izvo vanoda kutendwa kuti vakaita basa, vanoda kuzoonekwa kuti vazive kuti makatigonera. Ndo chino mashoko chete iwayo. Maisa basa baba. Tinoti Mwari ngaakunyaradzei munguva ino, uyezve Mwari ngaakuratidzei kune mwana wenyu. Totenda tese tinoshuwira kuti iwo marekodzi yaiyerizi wacho pamakanobuka pakainonyorwa nyaya yacho vakatanga kutsika kuti aiwa hatikupei. Tikati aiwa tinofanira kutiratidza kuti nyaya yake yakaripotwa ichinzii uyezve yanga yakamira sei. Zvanzi bhuku racho rakazara. Saka ndezvimwe zvinhu zvokuti hatina kana chimwe chete chatati tabata kuti tizive kuti tiri kuenzana nawo kana kuti zvinhu zvavo zviri pachena. Ingave iri fungidziro here yenyu yekuti vanhu vekuchipatara vari kushanda zvekare nevanhu vekumapurisa? Izvozvo ndoona sekudaro ndoti idi, nekuda kwokuti mabatirwo andakaitwa nanesi anga nebepa ndo mabatirwo andakaitwa nemupurisa, kuratidza kuti wanga watonohukama kutambidza bepa, isu takabva tangovharirwa kunze, zvekuti kana mupurisa haana kuti mhoresa kana mubvunzo umwe chete sevaridzi wemunhu tisi tafiwa tiripo, iwe utambidzwa bepa wakutora zvepapepa uchisiya vanhu. Zvinhu zvakatikashamadza munyika yakasununguka kudai, zvakatikashamadza zvekuti yakabva yabuda anza kuti aiwa isu tanga tisina chedu pamukana taita tisati uzimboziva kuti chichaitika, zvekuti dai takatoziva ipapo otherwise kana kuti tisina kutosvika nhasi dai chakatobvunduka ipapo kuti aiwa munganyora amai yanga ane mwana sei kwaiya kuripotwa zvemwana zvaamai zvisiwa zvemwana, zvekuti nyaya yedu yanga itone anza kare. Saka zvese izvi tongozvidzorera iko kuti ndo akadeleya time kana kuti ndo akatokonzera kuti tisvike nhasi tisina mhinduro.